The president, Notsikia, Fumbayu, no far of a Garaguan. Ahoy, Ruchaka, ahoy! Ahoy, Chaka, ahoy! Urichako to good. Maricha to Musakiwa. Gabo Betsa Chamiao. Nateja, 2023 Munoseka Bina Voters Row. Tunatenda Zimbabwe oye! Vatiti oye! Pangwano takupa kitanda kuva miririri vema students kuva miririri vevadzidzi Zimbabwe oye! Sakitava vadzidzi tiri vagari vemuZimbabwe. Saka matambudziko ese akusanganikwa nevagari vemuZimbabwe zvikusangana nawo. Patiri kuenda kuzvikoro mafizi akakwira. Pekugara hapana, tiri kutambudzika sevadzidzi. Saka tiso tinongosiya kuvana veZimbabwe kunyanya vechidiki uye vechisikana. Don't be intimidated. Budai muhwandu hwenyu, muuye musikire the movement yevanhu.